Korendere kasatara boko shende teka takapora tata. Riti titi kiki boko taka shandara. Kota kataka rendere kabo shandara garabara ta. Kunilese vao ya kukungano rino. Mapako kasiyana siyana. Vamwe vao ya veka. Vamwe vachauya. Vamwe vachirikuya. Umwe achashaika neumwe. Hazvina kuipa. Nekuti vhangeri rinoti kana tauya kumafaro hapasisina munhu wemunhu, munhu ndewa Mwari. Tasi munhu ndewa Mwari. Kana uchiziva kuti wauya kuzofara, maoko mudenga timbonamata Ishe tenzi Jesu Kristo tokutenda nezuva ranhasi. Maita kuti mwana wese murandakadzi murandarume aunge ari pano. Vauya kuzoona zvakasiyana siyana. Trepe yavafundisi iri pano. Murandakomana anonzi St. Flo ari pano. Anotanga chiti in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kozotisho ane chigaro ari kutonga. Anozviti gafa bimi magamba simba racho Mwari Baba kuti aunganize vanhu vese vari panapa. Kana uchiziva kuti wauya kuzofara iti vanhu vazive kuti yangu kufara panapata kure hatitangi nekugona anzi hakuna dhanzi rinongotanga nekufara chete risina kurumbidza Mwari. Tenana, tenana, tenana ndizvo ere. Rekedzera are you ready for St. Flo? Munhu wese svika padhuze, svika padhuze, svika padhuze, svika padhuze. Uko Braai Frest is now officially opened. DJ wako Madzibaba kada munhu wese
Stage Panaba. Ready for champion of Fundisi. Ready for Camopella. Ready for Master Edge. Ready for Wikini. Ready for Hunarodi. Whoa. Father Ethan Beanie is gonna be here as well. DJ Ricketts anyway. What is he? Dance it up with a guitar. Vakamborasa. Chechi yangu vemafaro ministries. Muruguti mbese tese tirishi. Dati tese tiri vatendi takuzofara ivimi. Rakatai we. Ndipona wadomnamatiwa zvakabugara nhasi zvekuda kufara zvakati one day muri nafara ere kadosaka tati chechi yangu inonzi Mafaro Ministries mangwana na 6 kuchecha dide wako raketsaiwe. Are you ready?